Zviri kufamba sei? Shura nhasi kunotoka chiri mpenyu. Rudo. Kwa Rudo. Kuchione madza mundiroere Mani, zviri kufamba sei? ndikudedza Rudo sai mundiroere yapo. Rudo kuti asei naye mwana wangu muri kumudima ngwananana. Hana weni. Ayo saka mshini mundirova. Uri kudei pajiraho rangu ende uri kudaidzire mwana wangu. Kuda bhuku rangu, ane bhuku rangu. Ane bhuku rako kuchikora haasi kuenda. Ari kuya pa ndavenga bhuku rangu kandoda pane zvinhu zvanoverenga zvirimo mubhuku rangu imomo. Iwe wakambomupirei bhuku racho? Andinanga sina kunyora, andida kusvika nawo kuchikoro. Saka akandikumbira ati Sparo ndikudawo manotsi. Wandamuigira saka akanonokodzwa nebhuku rangu saka ndora ndakuda ndora ndayozotora. Uri kundiudza kuti iwe watoona watotadza kumumirira kuti ave nebhuku iroro kuchikoro. Mabhuku enyu makuti ekuteerana mudzimba. Ha? Saka kasi pane chivashanda chandaita baba. Iwe unogara upi mwana iwe? Ndogara uko kumiro. Ukakwana Bernard kana muchikuziva. Baba wako anoita nezve? Zvoti baba wangu anoita nezve ndambobvunza kuti moita nezve. Ha? Ndambobvunza kuti moita nezve. Iweka ubva wagara walimita pamwana wangu. Ugara wasiyana nemwana wangu uri kuzvinzwa. Handidi kuti mwana wangu atanhaire chirombe. Chemuno mugeto. Handizvide. Asamu ndirombe remi. Ndirombe nini? Tarisa zvauri izvoso. Oya uchimisa meso ako pajira rangu uchidedza mwana wangu kuti aite senewe. Zamu ndirombe reni. Ha? Samwana wadzidza nerombe. Hai, rombe kandi chama nemwana nyirombe kuti mwana wenyu. Undisiki. Samuni murombe yamuna ushoma. Iwe, ichikoro chipi chaunoenda nemusoro wakadai so? Ha? Ichikoro chipi chaunoenda nemusoro wakadai so? Ukandizadzira mwana wangu chirombereyo. Sorry. Ndati uda kundizadzira mwana wangu chirombe. Ndamwaya kubhuku, ibhuku chete ndandazongotora. Bhuku rekuti asei nako. Pinda. Uda kuti tipedzerane mumba. Uone kuti panonzi wangu inini mwana wangu ina akatambe kudirombe dzinenge. Wangu inini mwana kana achitororwa ndoda kuti arorwe nemwana wedu. Nemwana wa president. Pinda mukati. Inside. Iwe. Panapa. Obushwe. Pana. Pinda. Zvokundidzadzira mwana wangu achitombo.